tiri kunzwanana here uko? Ndinenge ndisina chokwadi uko. Kana muchindinzwa sumudzai maoko uko. Aiwa, ndinotenda. Tine nhengo dzedu dze-NCA. Comrade Mfurutsa atiitirei slogan. Tiri kumusha kwenyu nhasi. Ndiani wechidiki angafambisa chitanda cheruzhai? Pamberi nekubatana, pamberi nechimurenga, pamberi icho pamunangaro vanenge vachitonga tonga zenyu baba, pasi nemhandu, pasi nadzo. Oh, okay. Na Comrade Hilary Maposa ndo kwenyu kuno. Oh, wako zone 2. Aiwa, zvakanaka. Chero muri NCA. National Youth League. Munhu wese chibhakera mudenga. Munhu wese chibhakera mudenga. Viva ZANU-PF, viva! Viva ZANU-PF, viva! Vamunangagwa woye! 2030! Chakabatwa kuti pasine nhamo. Thank you. Kuno ku zone 3 tine imwe nhengo yedu yenational. Comrade Gaba nechakumbirwa ite slogan. Comrade Gaba. Chibhakera mudenga. Pamberi neZANU-PF. Nekubatana. Negutsa ruzhinji. 2030. Youth. Pasi nemhandu. Tinotenga National Women's League. Gaba. I'm sorry, Honorable Guest of Honor. Pamberi neZANU-PF. Pamberi nekutonga kwa Mnangagwa. Women's League woye. Pamberi nekusimudzira madzimai. 2030. Vanenge vachitonga zvavo baba. Pachigaro chava Mnangagwa. Ukamira pasi nenzara, pasi nenhamo. Makadi zvenyu. National War Veterans League. Viva ZANU-PF! Pamberi na baba Mnangagwa. Pamberi nechimurenga. Maveterans muriko here. Maveterans woye. 2030. Ngavatonge zvavo baba. Pasi nemhandu. Aiwa, pane ma-MP edu panapa. Ma-members of parliament. Sotenda chairman Maitabasa. Pamberi neZANU-PF. Pamberi nekubatana. Zone 3 woye. Zone 3 woye. 2030. Vanenge vachitonga zvavo baba. Pasi nemhandu. Sotenda chairman Maitabasa. Members Central Committee. Anonedzana weyo kuti mukuru ndio. Regai tipe zenya tipe wekuno. Wekuno ndiani
zone 3 haisi 4. Kwapa mberi nezanu PF zone 3 oye, kubatana oye, Harare oye, 2030 vachitonga zvavo shumba pasi nenzara, pasine zvinubu. Regai ndingotora mukana uno wekuintroduce 2 new members of the Central Committee. Chibva tingofamba takadaro. Tine mamember eCentral Committee vaviri vava part of us. Tina Comrade Taka Mark Mashonganyika vachibva vari pazone 2 vachitonzwisisa tova neruzivo kuti nhengo yeCentral Committee iri inhengo yeCentral Committee muprovince yose, munyika yose. Handiti Comrade Taka Mashonganyika slogan yehu unyunyu Tunatendekana. I'm sorry. 2030 vanenge vachitonga zvavo baba. Zone 3 oye, pasine nhamo. Tine zvekare nhengo yeCentral Committee. Comrade Mashonganyika takanga tinavo muprovince vari provincial member. Tina Comrade kuda kwashe Tagwirei, a businessman, a patriot, vagara vachishandira musangano vava nesu muHarare province as a member of the Central Committee. Vari Pamberi nezanu PF, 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 navamunangagwa, pasi nenhamo, pasi nenzara, pamberi ne-economic development, pamberi ne-economic development, pamberi ne-zone 3, pamberi ne-zone 3, pasi nenhamo. Makadi ma comrades. Chef nditenderei tingobva tapedza yezvibinge kuti kana tofamba neprogram zvinhu zvedu zvinenge zvakangotamuserendeti. Chef pano tina Comrade Chebundo, director mucommissariat kunational, vakamirira ivo vachishanda basa rekudzosa vakanga vamboenda kwavakanga vaenda kuti vavadzose mumusangano, ma-retainees. Saka nhasi tinavo pano vauya vakagunguchira zvavakagunguchira. Toda kuti vataure voga, asi pavanotaura vabva vabata nenyaya yaComrade Matsikidze vemuno mudziva rasekwa vane zvavaita. Uyai mberi Comrade Chebundo. Right. Umusati mataura pamberi nezanu PF pasine mhando. Ma-comrades ndiri kuudzwa naPC ndofunga muri kuona mabhegi panapa achiuya mukuti ava vakudya isisi hatina kudya. Chekutanga ndinoda kukumbira ruregerero pane zvaitika panyaya yezvekudya. Handiti zviri kugadziridzwa, ndofunga manzwa PC achitaura kuti chikafu chiri kuuya. So musati mabuda muno chibuda zvakanaka pamagetsi edu apo tichapiwa chikafu chedu.
So hapana achazoenda kumba nenzara, unoenda une chawakabata. But tiregerereiwo, endoda kukutendai kuti patataura panzapo kuti pindai nemvura nemadrink mateerera vana vomusangano mukangopinda henyu musina, vazhinji venyu musina chamadya, asi pane vamwe vadya havo. So tine urombo zvikuru tiri kuzvigadziridza. Regai chinzwe Comrade Chekundo. ZANU-PF oye! Oye, oye, oye! 2030! Vanenge vachitoka Mnangagwa. Pamberi mberi nokudzoka kumusha kuZANU-PF. Pamberi mberi nokudzoka kumusha kuZANU-PF. Pasi nevanesera kumagokoroto asadzoka kumusha kuZANU-PF. Asingazive. Tinotenda. Pamusoro iyi chairman ndoda kutendai nokundipa mukana wokumhoresana navamwe. Pamusoro iyi our leader of Politburo, vanova minister zvakare, Baba Taengwa. Pamusoro yeutekwatekwa hwese hwePolitburo navamwe vese vari pano ndinokukudzai nokuremekedzai. Tinotenda chairman. Tinotenda nokutiwanisa nguva. Ndoda kutanga nokutenda baba vaMnangagwa. Tinovatenda chairman nokuda kwokuti titi nhasi Chekundo akamiririra vanhu vari kudzoka kumusha kuZANU-PF. Hazvina ngobva kwese kwese, zvakabva nababa vaMnangagwa. Vakadaidza vakati paSecond Republic pautungamiriri hwavo hakuna munhu anofanira kusara kumashure, hakuna place inofanira kusara kumashure. Ndokubva vadaidzira ndichikutondera musi wa20 November 2017 vakataura vachiti tava muSecond Republic, tava muzvitsva zvakanakira Zimbabwe, tavada kuti munhu wese wese aende ari mwana weZimbabwe tivambe pamwe chete. Haleluya! Vakanzwa kudaidza kwaMnangagwa vakadavira, vamwe vakafanana neni, vakaziva kuti kunorera huku ndiko kumusha. Takaona zvakanakira kudzoka kumusha kubudikidza navaMnangagwa, saka tiri kuvatenda. Handisi kutora nguva yakareba ndichitaura nhoroondo dzokuti nemhaka yeyi takazodzoka kubva kuopposition, izvozvo zvichataurika hazvo. Asi chisatsumidzirwa pano nachairman kuti ndivatende, ndigotenda Harare province kuti muchirongwa chava machacha chakabhabhatidzwa nePolitburo, chikabhabhatidzwa neCentral Committee, chikabhabhatidzwa neSeventh People's Congress muna October 2022 kuti tive neurongwa hunonzi kumusha home ekaya, a program of the party inounza nokubatsidzira kuti vanga vakarasika somwanakomana kana vapfuma vakauya vagodzoka zvakanaka vagotanurwa mumusangano weZANU-PF. So nhasi vaMasimure Vice Chairman naNational Political Commissar vati vaChekundo tinosiona takasinzwa kuti vana vadzoka vakawanda muHarare nenyika yose, kukataurwa mavhiga akatiwa verified anoita 250,000 adzoka muZimbabwe yese, asi vanga vasati vatamira vana vavo veHarare. Officially vanova ndivo vanoita basa rokutumwa pari vachidzosa vamwe nekuti ivo ndo vakatanga kuvhurika maziso. Saka toda kutenda chairman kuti vana ivo varipo. Nditendere chairman, vanonamata vanoziva kuti haugoni kupupura kana ukati ndauya ndadzoka kumusha wongotaurwa nomuromo iwo usingaone kudzoka kwako kumusha. Saka handina kudzoka ndega pano, tatoya navo kuvakomikidza sadirector weprogram inonzi kumusha home ekaya. Ndoda kuti ndidaidze vakomana nevasikana vakagaramo, maleaders acho chete vazhinji vari mumu, aiwa tingazotadza kuwana pokukwana. Ndodaidza vana nababa Gandhi, vana baba Matsikidze, ndaona nomukomana chairman. Manje patanga tiri kuofisi namachacha tati nomukomana munoziva zvikuru, ndaona muchinyemwera apa Godfrey Senenga ngauye kuno mberi taitotariya zvano kuno mwanakomana uwo yazokuona chokwadi chiripo
Kuno kumberi kuno, uya kuno kumberi kuno. Uya kuno kumberi kuti zitai wara because nguva yafamba. Vadzurire vapinde vave kuno. Ari pano. Ndichitaura tiri mubrief mukuti hakuna munhu anoreva chokwadi akafanana nokuti aenda pamberi pevanhu pachechi otaura kuti indambova mhomwei ndokuti munoziveni tinodari kuziva zvekukura chokwadi. Ukazva kuti ndandiri mhombwe pamberi pechita chakadai ichi ndinenge ndichitorevesa pamberi paMwari. Ndikadai chiroya ndeichirevesa pamberi paMwari. Saka vanhu ava vari kuya pamberi peutekwatekwaho vari kurevesa kuti takadzoka. Basa ravanhu vadzoka so anotaura mubhaibheri achiti kana uchinge wavhurika maziso pakuuraya kwaita maChristians chiudza vamwe kuti vagouya vagonopona muumambo hwedenga pamwe chete newe. Haleluya. Saka ava vari kutoparidza shoko kuti vasazonosva kudenga kuti hamuna kuudza vamaitungamirira. Hama dzangu regai ndipupure chairman ndichiti guest of honor vana venyu vazhinji vacho vakatanga vana naMDC asi vapepuka vaona chokwadi chakanakira Zimbabwe, chakanakira Czech Republic vamunangagwa. Tadzoka kumusha tadzoka kumusha tadzoka kuzanu tadzoka kumusha panapa pane munhu anoda kuti titaridze panapa andakabata hama dzangu vari kutoona anonzi Collins Tsvangirai. Pachishona kuno vanotaura vachiti vanhu vanotevedzana kuti kuti handikudewo. Pachirungu hachazita kunzi get out here. Iye ndiye akati kuna Morgan Tsvangirai ari kudungu achibuda mudumama